isusu tavatambira nemutsa nokuti hama dzedu idzi vachiuya kuzotiona ndo zvatakagara tichirequesta nguva dzese. Tinokumbira kuhurumende vachiuya pagiraundi chaizvo kuti vangada vakatoya kare takagara navo pasi. Tinoda kuti vazive chinamato chedu isusu hachisi chokuverenga mumagwaro. Chinamato chedu isusu takachidzidziswa naMwari akabva aisa zviga nezvitsindi zvake zvakati kuti imimi mugone kunokwana mudenga dzvene rake muchafamba nepapo kuti musasangane nenhamo nematambudziko muchafamba nepapo. Isusu takanzi vana vedu ava vaende kuzvikoro zvaKesari. Kuzvikoro zvezvo zvamunoti maformal education zvezvo hazvidikanwi naMwari nokuti chinonodzidziswa imomo mukati mechikoro imomo chinopesana nezvido zvaMwari. Mwari isi akatidzidzisa kuti mukangoendesa vana kuchikoro kumvura hainaye. Izvo tiri kuona kunze kuri kuomerwa asi kunoku muri kuzviona kuti mune majambu emvura. Tikangotangoendesa vana vechikoro ivava kureva kuti isusu tatsindira kuti mwena kana kuti chitubu chemvura. Isusu hatina munhu watinorambidza kuti auye atiri achizoona mararamiro atinoita nezvinhu zvatinoita kunyange inguwai akasununguka kuti auye. Asi isusu chatisingakwanisa kuti tiite ndechekupesana naMwari wedu. Isi takapiwa chipo chespiritual iye yekuti izwi raMwari rikataura tinorinzwa tobva tatitevedzera. Asi nekuda kwokuti vanhu vari kunze uku manje vanotoita zvekufunga vanobva vanofanga tine nharo hadzisi nharo asi kuteedzera muronga unoita kuti tisapinde mumadzudzu nematambudziko nhamo zvirwere zvese zviri kubva pakutadzira Mwari. Ezvekunze uku pane vaiti vanonzwa mweya vakamisirira nyika. Izvo zvinyika yekutambudzika. Isu pavauya vatatu tichifunga kuti vauya zvino kuzobvunza kuti topona sei. Ndozvatakatarisira. Zvokuti dai vauya ndatovataurira inini chiti 15 minutes dzakawandisa kuti munge mapiwa gwara. Nokuti muziva kuti izvo takunobata apa neapa neapa tobva tatowina nhau yedu. Nokuti uyu ndiMwari wemazviro kwazvo. Kunze kwese